Kweduno mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi nomwe mwedzi uno waNyamavhuvhu. Takuverenga kuti pasara matanhatu basi mazuva kuti tisvike kuzuva rosarudzo musi mukuru. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi waChamisa wangu ariko kuMbire kwaita arari yavo ikweyo wari kureketa nyaya dzoshanduko aidi wanhu ozanu wanoita kupere hwaidi nyasi kwaiwangu waita kupfika mugwagwa kuti watadze kusvika kurari kwavo waChamisa, asi wanhu nokuda waChamisa wabva watoita kubisa zvese zvazviri mugwagwa zvakapfika mugwagwayo kusvikira zvaita zvakanaka. Palibe nzvimbo iribe kubvundiwa hwendo huno. Kana watsvangirai wangu waribe umbosvika nzvimbo dzakaita kudani zvavaita waChamisa hwendo huno. Toramba tichizvitenda izvi tirambe takamirira zviripo musarudzo. Mapurisa agorapidza bato roCCC kuita rari yaro zuva ramangwana kudotito. Kwaipa panzvimbo dzaidiwa kuitiwa noCCC kuita marari yawo inzvimbo dzakatokumbirwa nowamwe kuti waitire. Unondoti hwii, asi chokwadi chaicho tinenge tichichiziva hedu. Wozeki wagoreketayo kutoti panhau yokuti mabharoti pepa akapirindiwayo mangani pokare kuti akapirindirwepi nokuti ari kuchengeterwepi nokudidi wachagonyepa bato roCCC musomugoera uribe kupfuura. Asi woCCC watoti kana zvikatadza kuitika izvi zuva rochimakumi mairi noribodzi wanenge watoko kudaro dzimhosva pokare. Kureketa kuti musomuvhuro wanenge waitoriko kudaro dzimhosva ipapa kureketa kuti mapepa anotogara akanhadziwa akatokwana kare kutoti wakandoramba zvova zvatoitika kuendesa kumatare dzimhosva. Asi takatofitira kusvika zuva rosarudzo indori kwirai batai murefu batai mupfupi kumatare dzimhosva kwira nokudzika vachiita izvezvo izvi kusvikira zvanaka. Asi aiwa wanodzora batsvimbo ndizvo zvezvino. Nyasi wanhu wese wavhiringika kuvhunduka nokushamisika pareketiwa noZeki kuti kwai wanenge wachisenzesa pokare zvimwezvo zvigazvo dziwa mupengo pazuva rosarudzo. Wanhu wabva wandoti ko zvakaita so zvipi? Wakazoti aiwa wanhu wachapfeka zvifuka usu, asi nyaya yekuti kushamba manja kunenge kuchiitiwa pokare nekunyora mamwe maadhiresi. Unobva waona kuti apa unoita kusaya kuti ko hoko naye wakomana zvotoreketa kutoti wanhu kotekairai noti mabhuku okubayiwa dziwa mupengo tuya kuti zviite zviri nani pasaike chikonzero chokuti ugorega kuenda kovhota. Asi wakada kudare wakomana mumaguta mumu muchatadza kugarika zvino. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kuti zvinenge zvichiita sei. Chahwadza nyasi kwaino mapurisa tinashe Chitsunge aribe kupondiwa asi akatsikiwa nomotika. Warume dai ngozi yaigoteera wanhu wese wanoita kureketa zvakaita kudandi wachinyepa munyepero wakadani zvaita zvezvino. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi tiri kuona zvisingapere zvezvino izvi zvakadandi izvi aiwa ngazvireke kudando. Ngawabvunze machaya kuti zvinoita sei izvi, inoita kuhwadza. Rekai henyu tirambe takaringa wakomana. Wanosvika 40 wobato roCCC wakasungiwa kuita rari kuGrenville kwaipa papa waendesiwa kudaro dzimhosva Nyasi, asi nyaya yacho iribe kupera kuti waone kuti wanopuwa bhero chere kana kuti wanonyimiwa. Ipapa wachatobenuka pokare. Unobva waona kuti ipapa nguva yekutsvaka rutsigiro rwesarudzo iri kuita ichipfuura. Asi tiri kuramba tichindotenda kuti wakomana kunoita kupfa kwomujoni kamba inopfikiwa. Saka wamwe wanotoramba wachisimudzira basari kuti wanhu wese ivava wagoponesiwe waburitsiwe mujere nguva yacho kana yasvika. Dare rodzimhosva kwaGutu riri kutungamirwa namutongi Michel pana vanhu kwairagopa mumwe wobato roCCC ainge abvunza kuti wofazi basa ravo vari kuriitirepi pokare simba rekuita basa ravo vari kuita rondoripi panguva dzokutsvaka kuti mazita evanhu arimo chere mugwaro rovavhoti. Akabva asungiwa. Ipapa atonzi kwaye ndiye anomhosva yekuita mutsepwede atopuwa gore ribodzi rokugara mujere. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara idi. Rekai hurumende ichinje zvinhu zvichinjire wanhu wewanhu.
Zeki Nyasi aita manyadzo chaiwo kurambidza musakika kuti agoite mumwe wanhu wanoita kulinga nokumema sarudzo kuti dziutekaidziwa sei maelection observers. Unobva waita kusaya kuti kohoko naye zviri kudando nokutoti palibe ari kuziva kuti sei wamurambidza, zvokutoti magweta anoita kodzero dzowanhu abva atowanyorera tsamba chaiyo kutoti imi tinyepei kuti chii chiri kuitika, mamurambidzire iye ari mwana wevhu ano kodzero dzokuita madidi aJojina munyika yababa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Nyika yoZimbabwe Nyasi yarambidza wamwe wokuSouth Africa wari kusanganisira Chris Maroleng kupinda muZimbabwe vachiita basa ravo rokuferefeta kuona kuti zviri kutekaidziwa seizvo sarudzozvi nokuita tsvakurudzo dzavo. Wari kuita tsvakurudzo wakabatana noSAPS, Southern African Political Economic Series, inotungamiwa naIbo Mandaza. Pokare wamwe wacho ndana Kadzitape, zvokutoti wanga wari kuda kuti wabva wapinda koringa sarudzo wakabva warambidziwa. Apa wakanga wabvumidziwa novakuru vomuzinda weZimbabwe kuSouth Africa kuti wauye hawo wagoite basa ravo. Unobva watoona kuti hurumende yedu inoita kuramba ichindozvipfura nopfuti mutsoka chaimo. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei izvozvi. Kwaina Emmanuel Makandiwa ZANU-PF iri kuhwina pokare ndakatoratidziwa nomanhamba aichahwina nayo, zvese zvichaitika ndakatozviratidza ndanyepa wafundisi wangu kuti izvi ndo zviripo izvi, zvikasaitika saizvozvo mohama chinja henyu cheche motsvaka mumwe papa. Imi rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinotekaira sei, asi chikara riri aiwa rinoramba richindoona. Chikara rino madziso ka nomwoyo rinenge richiona zvaro zviri kuitika zvese, wanonyepa nowanoreketa chokwadi. Munyaya yafadza wazhinji, Fly Safair Nyasi yaburitsa kutoti inenge yakubhururuka kuya kuHarare kubva mwedzi wa10 ipapa yagotoreketa kutoti aiwa musashe henyu kuti tinenge tichidhura, tinenge takaita kuchipa chaiko, zvokutoti churu chibodzi chomaranzi chinoita kuti munhu akone kubva kuBulawayo, akone kubva kuJoburg kuuya kuHarare. Toramba tichizvitenda kaizvi. Wakagoti churu nomadhora 400 kuita 1400 rands ipapa chinenge chikwanisa kutoti munhu abve muJoburg achienda kumapopoma kuVictoria Falls. Zvaakuda kudiwa shuka manje kureketa kuno izvi tinenge taakureka kutekaira nomabhazi toita hedu izvozvi zvokutekaira nondege, mutekaira nyoreka, ndo zvinenge zviri zvisvinu. Kana vanorwara waya vanokwanisa manje kubhururuka vachienda kuJoburg, wobhururuka wachidzoka. Zvinenge zvichinakidza. Rekai tigoramba hedu takaringa kuti zvinenge zvichipera sei ipapo. Wamangunja wagoreketayo kutoti mari yavo yomunyika yaita zviuru 4,541 4,577 for $1 pachirungu. Toramba tichireketa ipapa kuti rekai tirambe tichiringa kunoira tsvimbo nodohwe. Ipapa wagotoreketa kutoti makambani anowanhu wachapuwa madhora okuAmerica 500 ano 60 $569,000 pachirungu. Tinoramba takandoringa. Apawo ZRP inoita kunyadzisa idi kureketa kwawo kuti wamunangari wari kuita basa tsvinu kwakaita kuoma. Ipapa Nyasi waburika wari kutoisa panhau kutoti kumapopoma oVictoria Falls kwaisiwa magetsi anochengeta kutoti motika dzitekaire zvisvinu dzichipanana mukana, matraffic lights pachirungu. Kuita kupemberera ribodzi chairo. Unobva waona kuti takaita kusara idi kana kuri kunokoliwa tsoka ka aiwa kwakaitiwa kusvinu. Rekai tirambe takaringa ipapa. Wamunangarwa kuAngola kwawakaenda kumusangano wenyika dzodzasi kuAfrica, wanziwo ndo wachange wamutevedzeri womutungamiri wenyika dzidzi. Saka musangano uchaitiwa uri kuteera wenyika dzodzasi kuAfrica, Zimbabwe ndo inenge ino musangano yacho ichiitiwa munyika medu muno. Kaitiringe dziri kuitiwa ipo pasi rese. KuSouth Africa inonzi Health Justice Initiative yagobvumiwa nodare guru munyika yokuguta roPretoria kuti iende kuhurumende igopuwe kuti zvibvumirano zvakabvumiraniwa pakutengiwa kwemishonga yedzihwamupengo zvakambomira sei. Zvese zvainzi zvinoda kuzikana bano wanhu nokudidi, zvese zvakonzi zvigozikana. Varume
ipapa pakafitira kuita kunyangariwa chaiko rikaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvichitikaira sei. Dziso taisa ipapo tinenge tikunyepai. Uko Oscar Pistorius agotoenda kudare dzimhosva atoti abisiwe mujere kwainda finiwa ndichada bazvokugara mujere ini ndakodzerawo kuti ndiburike zvikuita wamwe. Imika regai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. America kwaiya gokwatidza makwati ozvirango zvoupfumi kuno watatu woku DRC kwai vari kuita basa rekutengesa mhuka dzomusango zviri pamutemo, animal trafficking pachirungu. Charamba takaringa kuti ndicho chokwadi chere kana kuti zvinenge zvipera sei tinenge chindokunyepai. Zvahwadzanyasi ku Cape Verde kwaita vanhu vanosvika 60 chaiwo vari kunzi wapfa. Chikepe chavo chapidiguka chiri mumvuramo zvika zvaita kunyangariwa. Ipapa vari kuedza kutizawo kuti waende nyika dzokumadoka zuwadzi dzokuEurope kuti waboye chouwiri chiri nani. Avo kuri kuAfrica vanofanira kuita kunyara chaiwo, kunyara kusvinu kuno vanhu vacho vanoita kunge wakaita kupfekedziwa tima chairo. KuSenegal uya ari kupikisana nehurumende ari kuramba zvokudya. Ipapa kwayaisiwa muwadhi yovarwere vari kuhwaritsa intensive care unit. Dai akareka kugopfa hacheno kutoti panoita kunyangariwa chaiko. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei. America yagoreketa iyo kuti zviri beno zviri kuitika kuNiger, iyo wakutoda kutotumira mutungamiri mumiriri wehurumende yokuAmerica kuti aende kuNiger ikweyo. Wari kutumira mutsvaka hwii kutumira anga ariko kare pakaita kuoma. Ticharamba hedu takandoringa. Apawo China wagotukiwa nonyika zhinji kuti wanoreka vanhu vatema vachindoshohwa nokutukiwa munyika maomo kunyanya padande mutande zvinoita kuhwadza. Chikarabha chokuChina chinoita kupfidzisaidi. Mukavabvunza vanhu vari ikweyo kuChinako vanotozviziva kuti vanhu vatema aiwa munoita kubatiwa kunge mapfene zvinoita kuhwadza. Kana kukaisiwa imbwa uribe zvawaita chaiko vanozviita vanhu vokuChina wakaita kunyangara. Waribe kusiyana neyo wachena wochikarabha wochirodhisha waya. Waribe kusiyana kana mbichana. Kai inotirambe takandoringa kuti vanenge vachiita sei. Tiri ipapo mabuja kwanyasi kai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.